Zimbabwe tiri ku Mount Hamden zita ndo Silvester tafumane zita rebasa ndinonzi simbi yebasa anditika tiri kuno ku Mount Hamden ndina mukoma Thomas Simani mukoma Thomas Simani vane makore anoita 37 vanogara mukomboni munomo vakasiya basa mumwedzi wapfuura mushure mekunge vasangana nedambudziko ravari kufungidzira kuti runyoka mushure mekunge varara nevakadzi vanokwana kuita ivo vashanu vari kutaura kuti aiwa ivo ndimukanya zvekurara nevakadzi izvi aiwa ndo zvavanogona kwete zvekungokwira mumiti chete asi kukwira vakadzi vakazopedzisira vakwira vakadzi vevanhu iva vanhu ndoma vari kufungidzira kuti ndoma vakazobata rukawo rwukuita kuti muviri wavo wese makumbo musoro musana nepese pavo pabude gwembe rinoita kunge munhu ari kurwara negwirikwiti vari kufungidzira kuti runyoka regai titaure navo tinzwe zvizhinji tione kuti vangabatsirike here uye vatiudze kuti zvakatanga sei kuti zvizosvika nhasi uno vane dambudziko irori rorunyoka runowanikwa nekuda kwokuti munhu wakashinwa nevakadzi vevanhu. Mutaurawo namukoma Thomas ndobva pasose kwa Chizambiri. Mukoma Thomas, nyaya yenyu iri kuzikanwa ndeyekuti pane zviri kuitika kwamuri kana neniwo ndiri kuona maronda anoita kunge mune gwembe. Chii chiri kuitika muupenyu hwenyu? Chakanyanya kuitika mukoma wangu ini ndiri munhu aishandira kukambani asi makambani pataibvisiwa tichienda kumabasa tine vakadzi vataizosangana navo ndo kufungidzira kuti ndo kune problem yandikunge ndakasangana nayo ite kuti mimi neni tikwanise kutaura muzuva ranhasi. Muri kufungidzira kuti vakadzi handiti pavakadzi ava vanga vari vangani vamakaita bonde navo vamunofungidzira kuti pakati pavo ipapo ndo pane mumwe anogona kunge akakukanganisai? Pavakadzi vandakasangana navo ino nokwanisa kuita 5 but pa5 vakadzi vandakasangana kuti ndinyatsokuziva kuti ndeupi wandakakwanisa kusangana naye akakwanisa kuti andiite rukauro neproblem randinaro handikuti ndikwanise kutaura panefe nyore kuti vanhu vese vazvizive handichaziva kuti ndeupi semunhu aishandira mukambani. Makambotaura navo here 1 by 1 pa5 ivavo muchibvunza? Alright, pavese vandaikwanisa kutaura navo hapana aikwanisa kundibvumira kana kunditenda aingotaura kuti amen usvika zvinhu izvo zvatosvika pakundinetsa pekuti ndasvika pakuti regai ndikwanisa kuzvisa pane anokwanisa kundibatsirawo bhozi mari handina asi ndakudawo yeopo yekuti ndikwanisa kubatsirika pazvinhu zvandakaita musikanzi wandaita ndiri mumabasa. Ngatitarisei kana rukawo runoitwa kana munhu ari mukadzi wemunhu pane vanhu 5 vamuri kufungidzira ivava pane here vamunoziva kuti vakadzi vevanhu? Pavese 5 vandikutaura ava vakadzi vevanhu ndaitozozviziva through ndapedza basa navo asi ndo pandikufungidzira ndo pandakasoto ndikaita zvandikukwanisa kuti ndioneke zvimuzuva ranhasi. Musati maita bonde navo maitozviziva kuti havakadzi vevanhu kana kuti vakadzi vemunhu vanoshanda naye kana kuti chichi? Ndaitozozviziva through ndatopedza kuita mabasa navo ndotoziva kuti hanzi ndiri mukadzi wemunhu. Muri kureva kuti musati maita bonde navo maingofunga kuti vasikana vanozvifambirawo? Kune vana hangu vairi, mumwe aita ndiri mwana mumwe chete, mumwe aita kuti murume wangu pamwe musoja mumwe anodai ndo pakuzosangana tapedza ozonitaura kuti ndiri mukadzi wemunhu. Ngatitarisei pavakadzi vashanu ava makaita navo bonde mumazuva mangani kuti vazokwana 5 ava kana kuti mwedzi mingani kana masvondo mangani kana kuti zuva rimwe chete here? Inawe kuti pavakadzi vandaienda navo kumabasa vese ndokuti taiti tikaenda kumabasa taigona kurova kana 2 months tiriko, ndaigona kurova neuyu bonde kana 2 days kurova nebonde uyu kana 1 days kurova nebonde uyu kana 2 days ndichingodaro anabvira ndamboita zvokumbondana nangu kuita permanent. Muupenyu hwenyu imimi semunhu wemurume muri munhu anofarira zvokuita bonde here? Chokwadi ichocho ndozvifarira bhozi isusu tiri ana mukanya. Ana mukanya makatemerwa mushonga here webonde? Hatina kutemerera zvedu but idzudzi redu bhozi tinofamba takaita pekunama. Izvi zvimuri kuona pazvakusvitsai mungati chii nezvekufamba makapabata? Ndakutoziva hangu kuti for the meantime kusangana kwandaita neproblem iyi kana ndikatoona mukadzi handichatomboda kutotaura naye ndakutongochema kuti Mwari nevadzimu dai mandikundawo ndabatsirika pakurarama kwandikuita onai zvandakuita izvi ndakutochinja ganda rangu ndeiri pandakutoita munhu black and white handichaziva kuti skin yangu nderipa sana kuberekwa neskin. Mukurangarira zvakatanga musi wani chaiwo makazviona? Musi wazvakatanga bhosi sofa tingati zvane mwedzi ne2 months zvakatanga musi wa1 munota mwedzi wechi February zvakatanga mwedzi watabva
Mukadzi wamakapedzisira kusangana naye muri kumuziva here? Mukadzi wandakapedzisira kusangana naye ini ndokubhangeti, asi pandakazoenda pamba pake ndakamushaya chinzi hachapa. Asi ndikupaziva ndakazosvika chinzi hachapa. Kubhangeti ikoko? Bhangeti ikoko. Makamamupa mari? Mukadzi uyu taitongoita zvokudyisana mari. Zokuti tikawanawo mari todyisana, tikawanawo mari todyisana. Pandakazoenda ndaona problem yabuda iyi ndopandakazomushaya. Ndopandakatanga kurowa first suspended yekuziva kuti pane problem yakuwanika kwandiri. Saka kumukadzi kana ari iye atingati ndiye wamakapedzisira kusangana naye zvichibva zvazotanga, kana achiona paSly Media TV zvinezvi muri kuti chii kwaari? Ini ndokumbirawo hangu kuti kana achiziva kuti ndozvakawanika ngaauye tisangane ndikwanise kubatsirika ndidzokerewo pausikini hwangu wanga ndiinawo. Kune murume wemukadzi wamakaida bonde naye aine rukawo sekufungidzira kwamuri kuita imimi. Kumurume iyeye muri kuti kudii? Pamwe achasangana nevhidhiyo yenye asi haasi kuziva kuti imimi ndimakaita bonde nemukadzi wake. Mungati kudii kumurume iyeye? Nekuti ndiye anoziva n'anga yakamugadzira mukadzi wake kuti zvizosangana nesituation yamaa nayo nhasi. Ndikasangana naye muridzi wacho anenge ataura kuti shuwa ndimi akaita bonde nemukadzi wake. Ndakungokumbirawo help kuti kuno vanokwanisa kundibatsira kuti ndinunuruke. Inini mari handina hangu, asi kuti help wandibatsire kuti tipe uyu zvinhu zvake ndibatsirwe ndikwanise kudzokerawo pahealth yangu. Kunze kwegwembe ratiri kuona panyama yenye, nhengo yenyu pane zviri kuitika kwairi? Nhengo hakuna, but problem iri pakuti pakurara handitadze kuti handirari zvakanaka. Ndorara ndichitogwenya especially manheru because mabasa eusiku. Saka ikangotanga usiku zvinhu zvazotanga, ukangodoka chete zvinhu zvazotanga. Saka specially nikazhinji ndowanza kutorara ndakatombonuwira ndikasatomwa. Mukoma wangu pandinorara ndinobudisa half a cup yehunye, handimukona ndikatodaiso pakutobudisa hunye ndione kuchibuda. Asi ndikasamwa mukoma wangu nyaya yacho inonetsa kutsanangurira. Pane vakadzi vashanu vamuri kufungidzirawo, kana mazorara mangokwanisawo kuti marara muzivo, pane wamunomborota here kana wamunomboona mavisions kuhope? Pachokwadi kwandiri hapana wandiri kuona kuvision kana kuti kudii, because ini ndikutorwadziwa nezvinhu zvanazvo. Ndingorara ndakangodhakwa kuti ndikwanise kudzivirira kuti ndimuke zvakanaka. Ndo zvinongokwanisa kuitika kwandiri kuti ndirote kuti ndiyani kuti zvakadii. Ndikangomwa ndikadhakwa ndakutoziva kuti zvangu zvavharana. Pane mwedzi zvinhu izvi zvaitika handiti? Pane here kwamakambofamba kana kuti muno mukomboni kana kuti kubhangetiko kana kuti muchiedza kutsvaga rubatsiro? Takambofambawo maprofita, vamwe maprofita vakatitsvagaiwo malemani. Tikatsvaga malemani tikaita zvakaitika, tikamboenda futi kusvika kune muprofita akazosvika pakutitaurira kuti aiwa no, mafamba nyu maprofita izvi zvaakuda chivanhu, kana kune anogona kugadzira chivanhu asiri iye akakugadzirai, asi kune anogona chivanhu anokwanisa kungokubatsirai. Ndo pakazoita tisvike kunhoroondo yamukona tichitaura nezvayo nhasi. Kune varume izvi tiri kuti tiri kutsvaga rubatsiro, kune varume vari kunzoko vanoita zvechifambi zvamuri kuita izvi, zvifanike kunyanya vedzinza renyu vekwana Mukanya vanofamba vakapabata sekutaura kwamaita, akuvapa yambiro yekuti chine dzidziso yezvamazosangana nazvo nhasi takatarisana nenyaya dzerunyoka idzi nevakadzi vevanhu? Ndakutokumbirawo yambiro kuti kune vane madzimai avo, pirizi garai nemadzimai enyu, usati gumbo mumba gumbo panze. Dzigara nemudzimai yako. Onai kutambura kwandaita ndayaura, asi nemudzimai wangu takatosiyana nenhau yezvinhu izvozvi. Mukadzi akati handingagare nababa vakuita masame colors nge erwaivi, but havana ubereki wakadaro. Saka ndakutokumbirisawo kuti kune vane madzimai avo, please chengetedzaiwo madzimai enyu. Kune asina, mukadzi womunhu haanyengwe. Kune vasati varora mudzimai wako ugarai naye, usaite gumbo mumba gumbo panze. Ndochada kungokumbirawo. Ngatitarisei kune vanhu vanobatsira kunze, kuna madzibaba, kune maapostoli ekuchechi, kune vechivanhu. Kwamurida kuita appeal imimi kukumbira rubatsiro kunyanya ndekuna nani? Ini kwandikukumbira rubatsiro kwandakanyanya kutsanangudzira mukati mekurarama pangu ndikwana veita zvechivanhu. Ndokwananya ndokwanisa kuti ndikwanise kubatsirika kuti zvinhu zvangu zvindinakire.
yamatipa pa Sly Media TV tinovimba kuti pane vacha volunteer kuti vagone kukubatsirai pamwe kana ana sekuru vacho tikavabvunza kana paine mari inodiwa tichazoita rukumbiro rwekuvanhu kuti pari kudiwa mari yakati yekuti imimi mukanya musunungurwe vamwe achikubhadharirai nekuti tinogona kushaya munhu anogona kunge achikwanisa kukurapai mahara nekuti ivo vanotiwo mishonga yavanoshandisa inoda kubhadharwa. Ipapa handisi kupokana nonda kutokumbira kuti kune veukama kana kune hama neshamwari kune vari kuonawo zvandakaita ndakutochemawo ndichinamata ndichikumbira kuti kune vanokwasawo kundibatsirawo kuti tibhadharawo anoda kundibatsirawo mundibatsirawo nemari ndikwasawo kuitawo nezvinhu zvakanaka. Mukomboni inonzi chiine? Inonzi Mandamden. Mandamden. Mukoma vari kurwara vari kufungidzira kuti vakaita cheupombwe nemukadzi wemunhu kana kuti vakadzi vevanhu pavashanu vavakarara navo havasi kuziva kuti ndeupi mukadzi wavakasangana naye akanga aine runyoka. Munotiwo kudii nenyaya dzekuti varume vari kuisa rukawo pavakadzi vavo kuti vasarara nevamwe varume? Tichiona panyaya mndara ndeyekuti isusu especially isusu vanhu vechirume hatitenderwi kunge tichinyenga vakadzi vevanhu handini, but chatinokurudzira pavanhu ndechekuti pavanodanana nevanhu ngavave nekuziva kuti vakadzi vavanodanana navo ndevevanhu here kana kuti anongozoraramira ari ega. Saka chatinoti isusu chatinokumbira ndechekuti vanhu vanoisa rukawo kuvanhu vechikadzi ngavasave nekudaro because isusu pavanhu vechirume tinotoitawo futi zvakati tinotodananawo nevarume vanhu. Saka hatitendere kuti vashandise mishonga pavakudanana kuti kadatasa pasituation yani murume uyo hatikurudzire kunge inge ichiwanikwa kwavanhu pakurarama kwedu because isusu pavanhu isusu pakurarama kwedu tinoita chakaita se tinoita zvakaipa tinosangana nezvakaipa mukati mekurarama ende ruchiva tinarwo zvakaipa tinoita se tinosangana nazvo mukati meupenyu. Makaroora here imi? Ini ndakaroora. Mungade here kuti mukadzi wenyu aite cheupombwe nemumwe murume? Maya handitendere zvangu but handitendere kunge ndichibata mushonga wekuti ndinomugadzira zvokuti akasangana nemurume ange achiita zvakaipa zvokuti anosangana nesituation yakadai so because zvagara isusu pavanhu pakurarama kwedu isusu tinotori neruchiva tinotori nezvatinoita but chandinokwanisa kukondrora mukadzi wangu inini kuti ange asingasangani nezvakaipa gave anokoshesa murume wake kwete nini ndimupinze pasituation yakadai so musina kumisa mushonga. Tisina kumisa mushonga because tikamisa mushonga achapedza Zimbabwe yese achingosangana nevanhu vavaita sei vachisangana nesituation iyoyo. Saka isu hatitendere kuti vaite sei vaite zvinhu zvemushonga zvokuti vanosangana nesituation yakadai so. Kuvarume vari kutora vakadzi vevanhu? Kuvarume vanditora vakadzi vevanhu tikada zvitarisa isusu handiti kuvarume zvamufanira even inini ndine mukadzi handiti but ndinotochiwo vakadzi vandase vanofamba kuvarume isu hatigutsikana handiti ngatingotowa newake ndiani wake kana usinaye mbanguva yacho yoga ngatitazeve mwoyo wakadzi kuti zvii zvavanoita sei zvavanoita mukadzi gave anogutsikana nemurume wake handiti iwo murume oneweniche unogutsikana nemukadzi wake but ukaonawo mukadzi wo achitawo zvaanoita kuratidza kuti iwo nevamuita sei hamusi kugutsikana parudo rwenyemini. Saka ndozvo zvatoti parudo chaichebwe ngatisabatane mushonga ngatishandisei mwoyo zvatakapiwa naMwari takasikwa takadaro ngatishandisei chii. Munoitwa mukomana? Ndoitwa mukoma wamixed. Munokurukura? Bhumba. Imi munotiwo kudii tete kuti varume vari kuisa rukawo pavanhukadzi zvakanakawo here izvozvo? Ndoona hangu sezvisina kunaka nekuti munhu kana akuzotambura kudai dzimwe dzenguva unenge waita hako usina kufunga kuti ndo pazvinozosvika because haufaniri kuti ungaurayire munhu nhau dzerudo. Saka vanhu vanofanira kuti vazive Mwari vatye Mwari because panoroorana mukadzi nemurume peya vanotonzi vanyama imwe. Saka ukaona mumwe akuita zvokubiridzira kana zvazvokudii zvaakutongoda kuti Mwari atonge urega kutonga uriwe because kana zvasvika pakondisheni yakadai kana iwe wakazviita unenge wautoregreta sometimes kuti zvandakaita izvi ndakakanganisa. Saka kubata mushonga sometimes hakuna kunaka. Zvakatoipa singatongoiti. Munotiwo kudii kune vakadzi vanoti gumbomba gumbo panze?
vakadzi vari kudaro ndo vari kukanganisa because ndikuonanga ndo vanotozopinza vanhu pamaproblems akaita sewaya because kana usiri kugutsikana nemurume wako ndofunga kune vanhu vakaita sana tete kune vanhu vakadi vaungagona kusvitsa nyaya yako kuti magarira ndikuita nemurume asi kuita zvakanaka wowanawo kubatsirwa pane kuti ukaona murume futi akutodai so anenge asiri kukutrust kuti akuise something achinyatsa kutrust achihandifungidziro kuti angasvike pacondition yakadai but kana iwe unyatsoziva kuti ndiwo wakonzeresawo zvinhu zvakadai ndofunga unenge usingafile zvakanaka. Ukaona kuti mukadzi akaona kuti haasi kugutsikana nebonde raari kupiwa nemurume wake ari kugara ari munzara oita sei? Pamafungiro angu ndopandataura paya kuti kune like zvino zvemazuva ano vanhu vazhinji vangowandira kumachurches unokwanisa kana kuendawo kana kuchechi kuya kunotaurawo nevakuru vemuchechi vavo unobatsirika ndosaka muri kuona zvine zvinyango cheche kune zvina zvevakadzi zviya unokwanisa kutaurawo nyaya yako kunana tete kune hama dzakawanda dzaunokwanisa kutaura nhau yako wobatsirika pane kuti gumbomba nekuti ndo zvinhu kuti zvinounza zvirwere mukati memba kuti urungochibuda pamwe murume wako zvaari kutoita ari kutoti ari kugona iwo wasugutsikana saka kuve free wotaurawo wonyatsove open pazvinhu zvokunetsa ndiona sezvinoita kuti zvinhu zvigadzirike pano zvinozosvika pacondition yakadai. Aiwa tinotenda nehurukuro renyu. Ndimai ani vanotaura navo? Ini ndonzi mai Jamba. Maita basa. Ima muchiti chii mune nhau yakanaka sei? Shuwa. Pana patine nyaya yamukoma vari kufungidzirwa kuti kurwara kwavari kuita rukawo. Imimiwo munoti kudii kune munhu anorara nemadzimai evanhu kana kuti madzimai evanhu anoita gumbomba panze? Kuita gumbomba panze chinhu chinenge chisina mbonaka, but zvekuti munhu anogadzira munhu kana murume wacho akakugadzirai kana azofa zvafanira kuti anofa. Ini ndine zira rangu ro ndichiri mukadzi wechidiki ndisingazive kuti ndo zvandakagadzirwa, anenge atoomesera ini ndisingazvizive kuti ndo zvandakaitwa ende ndobva ndazongoitawo musikanzo ndobva ndarara nemumwe murume obva asangana nedambudziko zvinenge zvakunetsa even kana kuti aroyonore kana kuti arapwe zvinogona kumutambudza nokuti akamugadzira anenge akafa nditi. Saka manje zvinhu zvinenge zvisina mbonaka vanhu mufanira kungotrustana kana muri mumba vanhu ngatingovimbanei kwete kuti tinogadzirana nokuti mwe achafa mwe achasara ari mupenyu. Asiwo kune vakadziwo vanenge vari kushoterwa nebonde mumba varume havasi kugona bonde racho zvoitwa sei? Zvinosvika nezvinhu zvakawanda wanda ngavatoenda kana zvitonani kuenda kumidzi unogadzira kuti musana wemurume wako simbe kana ane kadiki mishonga iriko gadzirwa zvoita zvombogutsikana nemumwe wako mumba wedzera size ngogutsikana kuti ndine murume mumba. Asika vakadzi muri kunzi hamusi kutaura imimi kuti tambo haisi kusvika kuparafini? Aiwa, kana muchidanana ndokwanisa kutokuudza nekuti tozviziva kuti zvako zvokukadzi ndimuri kunyara kakutaura kuti baba tambo haisi kusvika kuparafini. Baba unotozviona kuti ni tambo haisi kusvika kuparafini wega wobva watoendawo unogadzirwawo nekuti ndogona kutadza kukuudza iwewe woenda unogadzirwawo. Muri kutoziva here vari kudziwedzera tinovaita interview kuitira kuti tongozvinzwawo hasati ndavaona. Aiwa hasati mukavaona monditsvaga ndonzi mukoma Sly kuitira kuti tidziwedzere dzine dzawanda mazuva nekuti iye nezvimoona kuti tinashe mugabe apa basa ka nenyaya yekuti vakadzi vakawanda vari kuhura vachizopedzisira vane vana. Haisi nyaya imwe chete here yekuti tumadora twakawanda? Handizvozvo tinenge twakawanda. Iwo murume kana uchiziva kuti netudora indawo kuri kudzwa tumadora itoti tirezidora ziguru. Ndendipayida moyo maisive. Muri kuonawo nyaya yaitika panapa iyi. Iyi munotiwo kudii nenyaya yekuti murume uyu abatwa nerukawo rwokurara nevakadzi vevanhu? Inini ndinoti chokutanga ka kumhuri yeZimbabwe ndichibatanidza yeyo nyajambwa uyu victim uyu, chokutanga mushonga wokutanga vimbanai iwewo sahure. Andoti ataura ega kuti ndimukanya pakuhura, saka ari kutozvipembedza pakuhura. Saka mukuhura imomo ndimo unosangana nazvo. Saka chokutanga unofanira kukoshesa mukadzi wako, right? Iwewe chechipiri wakoshesa mukadzi wako, iwewe wacho nemukadzi wako makufanira kunyatsotaurirana kuti nzwisana nyika yaora, nyika yaparara, right? Pawakamusarudza kuti uyu ndelife partner yangu
zvoreva kuti wakufanira kutoziva iye kusvika waparadzana nerufu, wabva panyika nenzira yerufu. Saka izvozvo kuti gumbo mumba gumbo kunze unosangana nezvaita mukomanawo. Saka chihure ndechatoti ngachipere kumunhu, nokuti kana uchida kuhura unosangana naizvozvo. Hazisi izvozvi chete, unosangana nezvakawanda, sifilisi, AIDS nezvimwe zvakadaro unosangana nazvo. Kana kutotemwa nedemo, ndoti vakadzi vevanhu kava harizi hure. Saka ini ndori chokutanga munhu ngaazvibata akoshese mukadzi wake. Ndeyambiro yangu yekutanga. Mune imwe yambiro zvekare here? Imwe yambiro ndeyekuti ava varume vanoita zverukawo ava vanodyisa vakadzi vavo. Chokutanga, kwaiwewe wakazororerei hure? Nokuti ukasvika pakundauda kuroora munhu timinzi wamuvimbanaka. Saka unozozviitirei izvo kuzoita izvozvo? Kana wafunga kuita izvozvo ka zviri nani kumuudza usati wamuita izvozvo, kuti amai mwana ndozvapo, kuitira kuti kana iwe wafa anosunungukawo kuroorwa. Mandibata? Nokuti ukangozviita vanenge huroyi unenge watokanganisira mwana womunhu, nokuti unogona kutongofawo nenguva yako yekurarama panyika wafa. Mwana womunhu akuuraya vanhu zvina tsarukano, nokuti havasi vese vanohura kai vakadzi vevanhu avo. Mumwe anenge atotozoroorwayo kana wafa. Saka jekesa nyaya yacho musati masvika pakumisa rukawo. Kune vamwe vari kuti varume muri kungoneta pabonde ndozvikuita kuti vakadzi vazoenda tsvaga varume kunze vaite gumbombo panze. Hanzi muri wiki varume imimi? Ya, izvozvo ndinotenda kuti zviripo zvokuti munhu anokwanisa kungoita wiki nezvikonzero zvakasiyana siyana. Asi ndonyaya munofanira kugadzirisana ka mumba menyu muri vaviri. Kutoita sei, kune madzitete, kune vana sekuru, ndo basa ravo. Vanogona kukuudza madhara aka haikona vasekuru vakaita kunge isiso, aiwa madhara chaiwo vari kuma-90 kana kuma-8 anogona kuzoyoerara mose panguva iyo, noti nyaya yebonde haina kutanga nevanhasi. Madzitateguru vaitawo bonde iroro. Saka kuhura zviro kuti ndo mushonga wokuti murume aite simba. Munofanira kuenda kumadzitete kana kumadzisekuru muchigadziriswa, murudo zvinogadziriswa. Noti kana ukahura hapana zvawagona. Mukuhuremo mutora futi kana chirwere uchauraya mumwe wako. Saka chawagona hapana. Tinotenda ndibaba vanu vari kutaura navo neuchenjeri kudai. Maiki kanyurira chisunga. Tinotenda neuchenjeri hwamunawo newisdom yamapa kumhuri yeZimbabwe paSly Media TV. Aiwa ndatenda, mhuri yeZimbabwe shandisai mashoko andataura, ndatenda.